Fazenda noi. Pozi. Vanhu vese vashandi vese pagesi vazoziva zvaiitika vakaziva nenyaya yachona. That dollar guy once again ndadzoka zvakare nhasi ndauya nenyaya inoti nakidze ichirwadza at the same time. But before we do anything, please go to my YouTube channel, That Dollar Guy, and subscribe. My Facebook, That Dollar Guy, as well on Instagram. I know what I'm saying. I know what I'm face. Facebook. I told you I got a messenger. Chatonzwanana atondifonza kupinda munza ndokusoweto iwo kupanduka pata. It's okay. Kondipo ma digits ndatomupa takutotaura naye chakutochata tipakati pekutaura takatonga 2 weeks tichidangana ndanyengwa futi nemumwe paFacebook ipapa. Saka inini munhu akandinyenga chitunda ndangotomwe munhu but munhu uya wekutanga uyo ukapo ndiakasenda uyo munhu nokuti nini aite sei andinyengi ndanda kusvisiwa ndakatodyira futi andogona chitongozodza kuti munhu ari kukapa uko but still pakusendera maphotos nekuti asei ndandamuda. Saka uyu wechitulu akabva ndindiri kuPretoria kati it's okay haishati kati danana akutondibvunza uri ari kuPretoria une mukomana here chichingati unangu handamukomana chokwadi it's okay. Saka nepeni paFacebook papapa chichi auna here muface paFacebook ngati tidzingoriwo nyaya chichichi nyaya ndakumudza chokwadi it's okay sharp. But for 2 hours, ndanyatsoda kukapa complexion, everything, what structure, everything ndaimuda. Uyo capta ku Pretoria angasari kushata, panashata kamboipa pari, but ndasanyatsomuda zvangu. But just tongoto ndiye munhu ari kudhuziwa wanda. Saka vanhu ava vaicommunicata handizivi kuti vaicommunicata uri vaita sei. Vokapa vabhazi nditi veduda time neyo ndokusendera mari here uyo kapa ngati nangu handifaniri kuuya kudzimba dzevanhu hanzi aiwazve handidi kusendera mari yangu kuda kuti unofanira kunditrasta kati anoba kuwana ndiwe at least iwe ukauya kunoko zvinei zvinomeka sense yambatani manje nenyaya yebasa tinoshaya mukana kati okay ndichaita plan but mwoyo wangu kuenda ndaasingadi. Saka ingoramba ndozokusendera mari kana waredi kuti unouya ndaingodzika. Saka mukomana wangu uyo kukapa aingondifadza even pakutaura achichiwo tikaita mavideo calls papai totanga kutovhurisana hembe wati handokona tichiratidzana zvinhu papai achitofarirana pazvinhu toti haafisi wangu bo but one day tosangana ndaitomunzwirawo shuga ndokona uyoyo kuPretoria ikotaurawo neni but zvazvingorozongoti ndaigona kumboiginowawo here and then pandazonetsana neukapa yawe one of the days. Saka aipota achindisendera data rekuti tipote tichitaura manheru nemavideo calls. One of the days ndamufonera nevideo call manheru haana kupika foni paikata pandazoti chafutofona ma10 paikata paidzima then and there pandangotsanga ndopandatanga kuzoisa interest kune munhu wauya weCape Town ndandangasochimudawo mai ndanyatsoona kuti uyu munhu akuchachindibowa. Saka ndakatanga kumuda mukomana wauya wePretoria ndindakupota ndichimutanga kumutaudza chichi bhozi yanga dzachindiignore apo handisi kuziva kuti ndikutaura the same person
vanhu ava ka mamessages anditaura naye uyu vaisenderana. Hapana ndaiziva, ndaingoti achizongoti uyu ndimumwe because even ndikaita video call neuyu anga wakatosiyana, ndikaita video call neuyu anga wakatosiyana, handina kambobvira ndakazvifunga. Ukapona kuPretoria yaya bazondisendera airtime, so ndisendera location baby ndikuya ikoko. Las how come ndakatofara kusandina mufesi ngatongowe tongoita zviri background. Vatondititsvaga guest chichi kuti ndakamudza kundogara nasambody, but it's okay. Ndatsvaga guest ndatogugula guest iri nearest kwandendiri, ndatoiona guest bye. Ndabvunza maprice everything, ndatoudzwa bye. Ndamusendera location mufesi kwava kuma4, ndamusendera location, ndatogara zvangu mufesi ndatozofona kwama past 6. Zvanza baby yatisangana chiuya parod, ndasvika pakadai okay fine, ndatobuda bye. Asi mwanasikana ndakagadzirira, ndakageza musi iwoyo, nzotaiwa ndageza maspray anga andinawo padei. Hai ndakaprepare zvakanaka, ndakadzoshefawo kugezawo bhobhonera tinotanzana mazini. Ndasvika bye. Mufesi wangu ndotwara mufesi wangu dai kutodai sokuzviri kuguest. Ndikanganodza day tasvika muguest tikadabata kaguest everything. Guest rabhadhara, ndombochema sometimes because it's painful. I don't like social media again. Nyaya dzemaboyfriends pasocial media handichadzide kuputsa chokwadi. Tatopinda paya atopaka moti yake, munhu mutsvakawo mhanye atodzika mapepa mufesi atonditi atoita sei food chichi, ngatiwe nemakula box, atombotsa makula box tatoisa mumapepa. Tisaingoramba iri pacall, angori jendo akuti wamendozvari munhu, it's first time kumuona ndimuzivo, saka hapana zvandingaite, ndangori busy nefoni. Asi kabebhurise sharp chichi, okay it's okay, ndo maeria kwenyu esharp. Okay bo baby waunana mufesi atangotaura nini, ndikati ine hangu handina, ndikona ukandizoitwe ma1 iri kunoko, ndikati hapana nama1. It's okay sharp. Ndangonzwa nguva diki akutoti I'm coming, ndikuya. Ndikati unoenda kupi? Kunogaona kwaunoziva, hanzi andikuya baby. Ati okay mbabuda. Ndasara ndinguva ndine headache, ndakarara pamubhedha. And good luck, panguva yandasina kubvisana hembe kana chinga, ndakangogara pamubhedha. Ndakutodza friend yangu anogara murai, ndikati unoona chii? Ndasingade kukudza this secret, ndine mufesi wandinaye so paguest so. But mufesi uyu ndisi kumunderstand. Kwanguona kushaya zvinhu zvisina kuzomira bhoga, ndo paside pandedi pandasenda nhamba dzake mufesi uya kune friend yangu. Ati unogona kuzononzoti kune munhu akagurwa musoro chii. Ndakutya kuti ndichinatsomuudza kuti ine hangu handichadi kuti ndirare newe, because haana kana asi munhu wekuti ari mumodho dzelove, angostika. Handiti ukamhanyira munhu ndopazonzivo amai munodawo zvino, ndanyatsodzikamba ndanyarara kare. Fesi ari kutopinda. To my surprise, ndaijamba pamubhedha so ndadonhera pasi ndichiona achipinda nemufesi wangu uyo, ndaitaura newe ukepsona uya. Ndakajamba ndikawira pasi ndikati hey, what the fuck. Ndakamubvunza kuti koyoyi ndoipi? Fesi wangu uyo kucape town akutanga kuseka. Ndati vasikana munozviitirei? Wai musadza kungoita munhu wani? It's okay.
tese tiri vanhu vako, tese tiri vanhu vako, hapana. Nekubvunza every time what nowadays you are ignoring me what. Anguma ndopatanga mbudza chokwadi kuti iwewe ndakatanga kutaura newe musi wakati ndikakubvunza zveshosho ruda munhu here tichitotaura zvokuti ini ndoda munhu wekuroora zvoda munhu wefake kati uri munhu chaiye ko izvi ndezvipi ndakashamboita sei ndobva tagara mbamembotanga unomadoro komana indanda kuti andava kutobuda Sanza ubude, maramu, ndanda kubuda. Ndasendera friend yangu message to your guest. Friend yangu mbayo guest. Papa, wane shamari yake o. Mchipwashika. Hapa kazoita noise pa guest. Kazoita noise. Pozi. Vanhu vese vashandisi pa guest vazoziva zvaiitika vakaziva nenyaya yachona. Vanhu vakunetsana mabhodhi vachipwanyirwa pasi ndichiti ndinoda kubuda ndikakuenda ndikaudza chokwadi kuti inini zvishonga ndadanana nemi semuritupa titanda kuzoti munhu wangochindishandisira mumwe munhu and problem yakaita pekutanga haana kana kutombondiudza iye kuti anogara zveshoko kuno kumaareas kwandaigareni danga akandiudza ndizvo ndasingambofi ndakazobvuma futi mumwe munhu area apa iye kwaaitaura ndokwaanogara aitonyepa akasagara kucape town aizogara kuPretoria iyo ndokwaigara futi wachona wakazondisendera vachiti iwe unogara kuPretoria but anga ari semunhu ndikataura neuyu aiudza uyu mascreenshots atichitaura pamavideo calls aiscreenshot ini handisi kuzviziva obva atoita sei obva apasi unoona and thank God because ndatofunga kuti vachazototenderedza nyaya yacho but at least havana. After izvozvo takazobva ipapa guest netsana tikabva taenda ndavabloka vanhuvo vese but mwoyo wangu unongorwadza because mumwe wacho ndomuda ndaimuda zvemashowachowani mumwe wacho iye aitiri kucape town ndaitomuda zvemashowashowa but nanhasi mwoyo wangu unotongorwadza because panda ndakangodana naye padiki papo kandatosvodza kuti handiomuloza but anyway aichada futi hangu ane paFacebook and aisinye kudhara aisitomborinye pakare yendotaurei asi atsoke izvi ndo zvakatomboitika hapana but ndotonzwa pei ndorwadziwa because mukomana ndaimuda munhu akangokasikawo zvake kundiitirawo mets but munhu wandaitongoda